Murehwa boys them. Good. Nunzan? Inonzi Kuda. Nasa ama yangu. Sasa wangu anonzi Kuda futhi. Straight But out. inini zara yangu inini katemete. Rimwe racho kuti separate. Kuti vazive kuti uyu ndiani. Alright, cool. Inonzi Kuda futhi. Kuda kwasho. Kuda kwasho. Katura. Unotanizi? Izvinezvi hapana totsvaga mabasa zvazvira kumira musha. Macho. Inini kuasirasira. Kuchera ndikadedzwawo ndikatimbira mugadheni ndikata sei. Saka inini hapana munhu asingazive problem yangu. Mwesa anoziva? Aiwa, kutongotaura futi kuti ndizvo zvinotoitika kwandiri. Ndikatimbirawo ndikapiwawo ndikaonawo hafu chingwa. Ndotengawo zvandanyingotaura ndi same thing. Nejori juice yangu ndomwa. Ndondorara kumba. Zvapera basi. Alright. Saka Kuda straight out UK. Lockdown mukuiona? Lockdown pakaipa because takafunga takachapera nezuro but haina kupera. Saka nezvi hupfora takachengeta wanga wachipera nezuro nemafuta. Saka pakutoneza takutotanga kutotsvaga futi totsvaga upfu nemafuta. Apa mashops acho akavhara. Saka mahwambi. Aiwa pakaipa. Hazvina kumira musha. Ko hama dzako dziri ku-UK dziya. Handikuziva kuti ku-UK ndokunyanyofyiwa still. Totokachikira totogara tichitaura nawo pamafoni chichi asi havari safe. Madonna vari safe? Havari safe. Tototenda naMwari. Zvakarongeka? Haadorongeka sachino zachirwere ichi hachina kuti hanzi kurongeka zvinongouya munhu usingafungira asi Mwari ndiwo vakarongeka. Yeah, handizvo. Bhozi chikutoparadza hachisi kutombojaidza. Hatitombojaidza. Munofanira kuita make sure kuti madhonha ari safe, chimoko chako, waize? Chokusaidhuku chiri safe, uchingobvunza waize? Bhozi ndokwairi kunyatsopisa kwacho. Ndokwari kupisa zvinomira musha. Tototenda kuti Mwari kunokutiri right because dai kunokuka chakauya kunoku hanzi chizi vanhu vaidamburwa one by one because nekusiyirana kwavanoita mudzanga umu maiwe mudzanga unotosiyirana because ana vakadhimeti asi wakaita korona pakana kaune korona muchisiyirana mudzanga manje hapana sha zvinhu zvikutika ndezvokuteka anything which is even a little thing you should share with somebody because don't have enough things here in Zimbabwe. Saka sadenda bata nini chamani kuti corona hakuna. Which should aiwa even iriko kana kusina. Amen. But sadenda wana wenineka I should learn to share with you. Aiwa. Runzere ndikutaura. Aiwa zvandikuita. Sandipikise. Handikukupikisa. Andikudazo kupikisa. Ukona ini kana ndina corona nakusira futhi. Wakutokubatwa necorona. Ane corona iwe. Unobatwa necorona. Ukutobvunza fair. But here in Zimbabwe manje zvatikuita sivika. Don't even believe that corona is here in Zimbabwe. Don't believe that. Saka you are tikatane fodya iwe. Ina ndichaputa. You are kundi chama chawandipachi. Wandipachi apa. Fodya. Aiwa. Ngati wandipachi. Achifodya wandipere. Ini ndandipute fodya. Sati wewe. Chicho wandipachi mogwe wandipa. All right. Hapana all right apa. Next chapter. Hapana. Because aiwa. Hapana kunetsana. Inotyira iwewe ini. Inotochira iwewe futi. Inini yovatya ina ndichaputa ke. Pute iwe. Nopenga iwe wakatingirwa kuingirende ninya ichiwe. Ndichaputa futhi. Ngati kuingirende wakatingirwa nyaya. Nyaya yekuti yanzi ati kuingirende wakuenda. Kuingirende auna. Ndati wakatingirwa chikuingirende. Aiwa ndizvezvo.
wakadzingirwa chekuingirend iwe ungotaura poindi yako iwe kuti kuingirend ndakabvisirwa madhiri noti madhiri chi waita madhiri iwe madhiri kutsvaga mari madhiri okuti wakaine chisecho chakanyorwa kunzi good student ona ndo madhiri iwe ndo takata madhiri toto hatida kumbomira wane chisecho chakanzi good student ndo madhiri iwe aiwa kana unopenga iwe undivhiringidza nemunhu haipana kuvhiringidza apapa undivhiringidza nemunhu wakapfeka secho handisiri inda ndakapfeka secho ndiwe unga wapfeka secho kanzi good student irini aiwa handisiri pakadzoka kuingirende iwo ameo munhu ari kutaura iwo madhiri anokwadzisa kakuingirende ndiyauziva here akabuya nechiko kuingirende kwacheko uye angari ticha wani ingonasakuti asazitaura zvevame ko iwe wangambori ticha izvezvi wachi wava madhodha bini wakuita sei neyakumana zvandoita uzive saka usashore mumwe munhu kaimaangaiwatimushora nini chainini zvandikuita ndizvo zvandikuita izvezvo but still usamutaura zoti anzive wakadzima kuingirendira iwe mutori palevhel yangofanana waiziva levhel rakatosiyana rakasiyana uyatori smarter than you handiti ndezvandode hayi wakadhemeti chimbo yakuda ukani nayakomana siyana nevanhu cha wakadhemeti gara pasi imbosiya matombo pasi iyo zvako zvokuda kuzoita violence chikora kadhaza hapana violence apa ena ndikupikisa chimbo chikora dhaza zvokubata matombo ndozvinoita aiwa munhu anopikisa furu munowe aingotaura zvanoda nai hatidi violence cha ngatingotaura hapana violence nai iyo kuti hasha dzei chaanondichengeta here munhu here uziva kuti iwe kuti akuseka kuengland akudzokera mangwana adzokere kudzokera mangwana tiketi rato zvese kawanda nabasa dzokera nemabharubharu awewa alright boys zangu ngona chimbomira ataure nyaya yake painterview zvanoti ndiedze kuzisoft because pasituation yandakapinda inini ndakapindawo situation yange very difficult and kana unga uri pasituation iyoyo let me give you advice right now kuti kana zviri izvo zvanga zvinoitika muupenyu hwako kuti wangochita zvekutengesa madrugs kuita zvemadhiri chimbogara pasi umbofunga kuti because jeri harina kunaka ndizvo muupenyu zvakawanda zvinhu zvekuita because kana uri panguva yacho iyoyo haukwanisi kuzviona kuti ndo zviri kuita kuwasta time unozorememba wabatwa kana ndowamujeri saka pathis time ka ndiye ndichida kubhoti ndimbotaura nespecially vafana vanenge vachishandiswa nemadrug dealer vava ndive ndichivabatsirawo kuti vanyatsonzwisisa because ndakapindawo situation yacho nokuti munoshandiswa nemadrug dealers muchitengerwa kana tumatenesi tumatracksuit uchitengerwawo kana uchipiwa tumari mbishana iyo vachiita mathousands nemamillions but kana paakutsvagwa munhu ari kutsvagwa ari kuita mhosva ndiye anenge ari ndiye anenge uri paforefront uchisupply because wakabatwa unosungiwa mhosva yekunzi position intent to supply ndiwe unenge wabatwa unechi une ma-items ndikumbira kubvunza kuda ko timu ramafia rako rawaita naro madhiri wayo ukona do the same things vandowedza kutaura kuti panguva yacho ka tatisingazviona vachiri kuita here kana kuti tatisingazvioni saka nezvapasisina because munhu wese akabatwa vari kupiwa maoko amwe vakadhipotwa vamwe vari mumajeri because kuno wakauya nani wakairi wegera awanitonawo vangari vangasekuzi but
panguva yacho iyoyoka tatisingazvioni because mechifunga kuti hatiri mufashoni mechidiwa nevasikana mechidiwa masmart mapurisa akakuya achikutsvagai meitofunga kuti tiri mechinzvenga saka panguva yakadaro unosikazvioni nguva inoyi ndo paunozotanga kurealize and because ini ndakaita mistake saka obvious ndichida kuti chii pamistakes awakaita yaya wada kudzidziso chi kune vamwe vanhu vaya vari chii vanenge vari mumasituation akadaro uru vamwe vana uru chi waiziya vanokwanisa kuzongosanganidzana nechi nedambudziko rakadaro waiziya kuti vazive kuti zvinhu izvozvo zvagara zvinotoitika chi mulife medu waiziya which is nice. Saka ndo pane shungu dzangu because kana uri musituation iyoyo ndisatani anenge akakutora ndisatani imbavha anzi akauya kuuraya nekuita se nekuparadza saka kuona panguva yacho satani paano kunyengetedza paya paanozokutorera zvese ndo paunosara uri chi uri mamuzera but kana munhu akakurumidza kuzvifunga kurumidza kuripenta unongori lucky because unokwanisa kuita sei kuzvidzora kuzvichinja then woitawo munhu ari smart ari reliable ari humble sensible saka given a chance yekunzi wakwanisa kudzokera ikoko zvamai manje unokwanisa kunoitwo zviri naniwo zvokuti nechitoro unovhura church nekunoti nechitora vanhu mustreet ka chiedza nepanokwanisa kuvacorrecta because mustreet zvishuwa mune vanhu vakabatwa nasatani ka oyoti havazvioni sanoida kuvatira kuvaonesa kuti life ka it's not all about ndikuwana mari ndikuwana asikana ndikuwana fashion ndikuwana zvimafancy things ayo life ka iri pakuti tanga wada mwari ndiyo creator wozokumbira jesu wakutungamirira muzira yako because nomaita chese chaunoita ukaisa mwari pamusoro najesu wako wakutungamirira zvinofamba zvakanaka iye zvinezvi munhu chaiche kana kuti anokwanisa kana kunotengesa madomasi anotonamata mwari wangu doti madomasi angu atenge kana mavegetables angu atenge zvinondofamba musha than munhu anotoenda manheru munzira achinobata vanhu pahuro kana unopinda mudzimba dzevanhu satani anenge akavabata saka ndozvaida kuti tiedze kuita breakthrough kuti tikwanise kubata vanhu vakadaro tivaise munzvimbo iri safe yekuti vasadzokere kumashure because kune vafana vanotorwa macolleges hapana chavanoziva vanotosvika vonzi shamwari wakandisenziraiwo ungochiona chakati vachinyebini uchitengirwa mafashoni tenesi tracksuit mafoni zvezvongotiwo vangodzungaidzika but wakaona mari vanenge vachikesha mari yakawanda then ukazoona nikirini trouble yacho ka haisitombori worth chi mhosva yacho zvavanenge vachitambira hasitombori worth because wakaona mari vanenge vachitambira peday pamwe vachipiwa kana kuti 50 100 peday but vanenge vachinokesha 3000 a day panozobatwa asitotongerwa 100 a day akutongerwa 3000 a day saka mahwani koma big fish acho anongobatwa here kana kuti mafanebatwe because mabig fish anonge ari pafoni hallo ende usangana ningi unopiwa zvakati woenda se unodhilivhara saka vafana ndi vanenge ngoshandiswa chete vanenge vachishandiswa because ndi vanenge vari mumastreets saka mahwani mahwani saka ipapo ndipo kuti takatraya kuona kuti tingadzoke kune vanhu vakadaro takakorekta then mwari vanotofara kuti aiwa ine zvandarealize kuti po zvatinoona mumafirimu zvezvo ndo zvinokwadza futi vanhu brain neimwewo music inozotaura kuti madrugs ari bo kutengesa madrugs kuri bo zvinhu zvezvo zvekutange fashion but otherwise havazogara mujeri panozoona kuti haisi fashion ilife
real life chaicho. Saka ndakaipinda ndakaidzidza and inorwadza. Because you lose everything. Because life yekuya nice life wakazodzoka futi kunoku manje ndopona kuti life inoyera sei inobhenda zvisho saka kana munhu ane chance kana une chance chinja pfungwa utsvage zvimwe zvekuita because vatori kwari kuzviita kana kuti ndicontactes number dzangu 0717 293937 0717 293937 bana tombotaura ndonyatsokuziza because ndakapinda nebusiness ka yekuti ndaifunga kuti hapana tibatwe nemapurisa chifamba motikari isina mapepa isina insurance isina license yakatakura madrugs akatakura pfuti chiti hatiri mabusinessmen tichazopfuma tichazotenga dzimba tichazoita sei tichinyeberana mastreet but hazvina kuitika zvisizvi hazviitike because unenge uchipiwa 100 100 chiyo pamwe unenge wakakalculate kuti kupera kwegore ndichipiwa ma100 a day unenge watenga 10 ndinenge atenga 10 but haupedze gore because mapurisa anenge wakusona anenge wakusona and 100 acho pamwe wapiwa every day but iwo chichakaita kuti upinde mumadhiri akadaro kuti upinde madhiri akadaro ka its like my influential because zvinezvi ndosaka chogara ndichinamata because wakasanamata satani ari easy kuti satani akutuwa because ndairakidzwa mari pamberi pangu shamwa dzendaifamba nadzo because I was okay ndatine musikana wangu padheni mamadhoni motikari yangu zvese ichienda kugraft but unenge uchiwachiswa manyunzi I wanna pay her way it's nothing unopinda kana ka10 pane mari yatokupa ona manje zvichiwaka pay yako inopera ka pera uripedza kutokwereta futi munhu eshi ari kutomhanya kutengesa madrugs akutokweretisa ndiani kachibhadhara zvisho anga zvisho anozokudza kuti aiwa manzi yoshi tsvaga mari uye tiite madhiri kana kuti iwe timbosenzera nini unge uchipiwa maoptions akawanda akasiyana siyana uchiona kuti but maoptions aya pamwe ndo atori easier than kuita se kusenza hapana kwazinosvika hapana kwazinosvika hapana because ukona system yeku-uk ka mawanisa mapurisa pamberi any little thing wakapinda mushopo wakaba chinhu che 50 cents kana che 50 pence kana che 1 pound obva watiza mapurisa anotokutsvaga unoti unotouya kana 4 or 5 mamotikari achitokutsvaga hazvina basa uchiyokosta mari basa kuti zvinokosta mari saka ukona security very serious saka pakazouyevo zvemadrugs zvekuti vafana vechiblack vari kutengesa madrugs vakabva vaisawo mapurisa echiblack maboy saka anotouya seshamwari yako kuti ungatotoita madhiri newe mechitoita madhiri mese achitokutengesera uchitengeserana but undozoona one day zvese zvaita se zvabuda pachena saka mahwani kakusedu mahwani asi kuti yavo senge nyaya yemadrugs vari serious because madrugs ari kuuraya vanhu ari kuaffecta society mhosva dzese dzikuitwa zhinji dzese dzikuitwa through madrugs violence havatombosekereri panyaya dzakadaro nemacar theft nematheft mahouse breaking robbery madrugs saka the try by all means kukata but machinorwadza ndechekuti wakazobatwa uri muforeign usina kuzvarurwa ikoko mazuva ndofunga vatochinja futi mutemo kuti vabereki vako kana vasina kuzvarurwa imomo chero wakazvarurwa imomo unogona kupinda but still kana usina kuzvarurwa imomo uri waita zvokuuya mahwani straight because nongochinzi foreign criminal okay
foreign criminal wapedza want to try by all means kuti kudonesa basi wapedza sentence yako wakuisa detention wakutokwizwa chiflight wakudzoka ndozvakaitwa zvakaitwa but uona patime yacho tasikanzwisisa because indakakurireko alright saka mafesi angu vamwe vakati varungu vakazvarwa ikoko vakasara ikoko hawa vanongosevha masentence avo waita ubva wabuda isusu mafurena tisitoita sei unongodzoka saka patime yacho inongosikanzwisisa chitotaurirwa nevamwe vanoinzi asha wakapinda mahwani ka iya ubude tonzi wakapinda mahwani iya ibude you regret for life saka I regret hatinongopo advice kunapfana vachiri kukura vane masituation akafana neiwaya try by all means umbogara pasi umbofunga umboona kuti maoptions acho ari nani ndeapi kuti zviri worth it kana zviri worth it it's okay but I guarantee you one day unozoregret wapinda mumahwani because vakainvesta mari yakawanda mamillions nemamillions kuti vabate chain yacho yemadrug dealers ndo pavakanyanya kunhina kupressa because kudhara zvaimboitwa simple panotengeswa madrugs but this time havari serious advice pamwe maafricans kana vanobvawo kuno kuzimbabwe kuti serious because kunokuka hazvina kumira musha kuno kumahwani ungozvionera wega kuti pamupombi chaipi chemvura yabude sometimes kana une nyoto unotoda kutokweva pamupombi saka haibude yega inotoda kuzotokweva kune nyoto mari yacho inonetsa kubata mari yacho haibatike kuno kumahwani ende wakaibata haitenge ukanobata kana 5 bondi bondi yacho ndoe 1 chibhandi remaveji zvavharana mangwana wafana kutsvaga kuti imwe 55 bondi saka zvitori serious because kana tofunga kuti apa ngotogona kuenda kuzimbabwe ndine mari kunoda mari yakawanda ende mari yakawanda inopera because hakuna everyday paundomuka unotoshandisa mari chero unayo chero usina unotoda mari ende chandakazofarira pauri manje kubva pawakazodzoka uchiya kuno kwaizera hauna kubvira wazopinda futi uchiti ndabvawo kuna ndiri mumazhiti remadrugs pawakauya kuno kuiwoka ndakatozonzwa chitontaura kuti amaya wakutosenzera futi mutauni wakuti imwe iskiri rako rekutengesa chichichirere waiziva which is good uchiri panyaya yekutsvara kuti wakupuwa advice kuna wani uchi waona kudanga rimwe munhu aito achitiudza kuti tandiri kutoku taitombodaisoti chidaiso utoya kunongada kuti kana chipanimani futi andowanozviziva but iutora zoti uri munhu akatoita se akatodzidza pane zvinhu zvakaita se zvakaitika mumashure anoona because mukona pandakauya pacho ndanditori futi nematemptations akatoripo vanhu vatondiita zvekutoti iwo kana uyu ndowakambogara kusaidi wetipinde magame haungaoneko uchiita zvakadai kana uchitengesa munzira kana uchidai ndaitofa but ndakatry by all means kuti ndigare pasi ndifunge futi saka zvishow ndakazotangotengesawo madrinks ndotengesa madonuts mutown paboomerang ati paboomerang zvokuti ndiwano kuruma sha because mosva haibhadhara handizozve mosva haibhadhara saka ndakanyatsofunga ndakati wake ndiende kuchechi ndakuenda kuchechi every sunday maweekdays toendawo maprayers saka ndati nditsvage mwari and handiri kunyeberera iye zvinezvi mwoyo wangu wafree pfungwa dzangu dzafree because ndikunamata chero ndisina hangu zvakawanda zvakakosha zvandinazvo asi mwari vaneni saka ufaro iwoka wakapfuura zvandandiri before because pandaitengesa madrugs unongochingotya ndikafeka chikanobva kupi
zvinoti zvine zvichita sei unenge wangobatikana. Saka advise yangu ndeyekuti tsvagai Mwari namatai Jesu ariko. Mwera nguva dzatiri zvinezvi vamwe vari kushupika, vamwe vari kufa, vamwe vari kuita sei, zvakawanda zviri kuitika munyika. Asi I promise you kuti munhu wakatsvaka Mwari zvese izvozvo zvinokupfuura. Uchimuka unamata, uchirara unamata, kana ari masikati unamata, zvese zvinokupfuura. Satani chaiche haakutembi, haambouya achimboda kukuedza because munhu chaiche akakutarisa kana ada kuita dhiri remhanga-mhangana rinove kana chichi anozoona kuti munhu ane chi ane faith yake, ane zvaanazvo zviri maari zvihombe, zviri simba raMwari. handizvichezi. Saka ndo advice yangu. And I think mavideo andakatumira last time, I think kana vakambovaona pane vanhu vanondiziva handizi nongotibata panhambo dzingataura idzi. Alright, waita Kuda. Vada basa. Thanks for your time. Aiwa abo machinda. Iripo. Aiwa abo.